Muri Zimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa tadzoka nawo maupdates kuri sei kwese kwamungava muri kumativi mana enyika. Pane mamwe mamesages avo andichange ndichizokuverengerai, mamwe atakatumidzirwa kufacebook. Pane nyaya iyo yakaitika kuHillbrow, anzi makadii muri sei mose panapa. Iniwo ndiri muteereri wechirongwa chenyu, ndanga ndisinawo secret kana confession, but ndikuda kukuudzai zvakaitika apo patakange tiri kuBhawa tichinwa doro pane rimwe tavern rinozivikanwa muno muHillbrow mandigere. Kana uri muZimbabwe zviri nani, because kubva musi wa18 April ndakabva ndadzidza chidzidzo chandaigara ndichidzidziswa nemudzimai wangu kuti dai matenga doro renyu kuBhawa moya munwira zvenyu pamba. Ndaiona sekunge kupusisiwa nemukadzi, kuti ndike ndichiudzwa nemukadzi kuti enda unotenga doro rako kuBhawa wozouya uchinwira doro pamba. Ndaiona sekunge varume vanoita izvozvo vanenge vakadyiswa nevakadzi vavo, asi handichatoiti zvekuenda mumatavern, especially kumataverns uko kunozivikanwa kuti kunenge kuri kumatavern emaZimbabwe, kunenge kuchingoridzwa music dzekumusha, nekuti zvinenge zviri nyore kuti munge muchizotrepwa nemapurisa mubva masungwa. Izvi zvakaitika muno muHillbrow, wainge kuri usiku musi wa18. Ndikadai ndakatosungwa kutaura kudai, apa usina futi kana permit, apa passport yangu madays aitorina nekuti yakatoenda kuborder, handizivi kana yakazodhindiwa madays amene kuti ndaizoita sei. Saka takatoenda after taita kabrai kedu nemachinda angu, ndokubva tachizoenda zvedu kuBhawa tichitongonakidzwa tiri kuBhawa kudaro. Saka ndakazoudzwa neumwe uyo wandichati Keda muKaradi but ndewe kuZimu, akabuda achinetsana nerimwe guri raainge ainaro. Vainge vachinetsana because ainge ari pamari, but rainge risingachadi kuti ringe richienda naye Keda uyu kumba kwake. Saka vakange vari panze vachinetsana. Iye Keda achitaura anoti akati akatarisa mushure mekunge guri raainge ainaro ramuudza kuti iwe Keda, ona motikari idzo. Hanzi motikari idzi dzainge dzakawanda, zviri zvimavheni zvemapurisa nevemetropolice. Vakange vachifamba zvishoma nezvishoma, vainge vakadzima malights, dzisingaflashi, dzakadzima zvekare nemaheadlights, dzichifamba dzichikomba mastreet ose. Ndopaakangopinda muBhawa akadanidzira, zvino nekuda kweruzha paakati mapurisa ari kuuya, vakomana tizai, ndokubva atotanga kutotiza. Ini ndainge ndisina kunyanya kudhakwa, ndakaedza kumutsa umwe wangu ainge akagara padhuze neni, ndikati mapurisa, ndokubva atowedzera kutoridza ngonono, ndikangobuda ndokubva ndatongonzvenga. Pasina kana nguva mukoma, zvimotikari zvainge zvatosvika paBhawa apo patainge tiri. Ndainge ndakahwanda ndichiona zvose zvichiitika. Pakasungwa vanhu, kunyangwe nemuridzi weBhawa muZimbabwe akasungwa because ainge asina permit yekutengesa doro. Mapurisa ava vanogona kunge vakasunga vanhu vanodarika 50, ende ndinototya kuti neumwe mupfana uyo watainge tiinaye, because paakasungwa mupfana iyeye anogona kunge akapindura neshona apa akaita chitupa chekutowana muno muchiri chitupa chefeki. Ndakatombomuudza kuti chitupa chako ichi usafamba nacho everywhere, chitupa chekungoti unongochishandisa kuvhura bank account, asi kana kuri kunzi panenge paine mapurisa vanenge vachizorova maverification, unenge usingafaniri kuti unge uchichiburitsa. Kana kuri kunzi ndozvaakaita, anokwanisa kana kuzotopinda bhizi mupfana iyeye. Ndiyo update yangu yemuHillbrow mukoma chirongwa. Ndinochifarira, ndinongoti ngachienderere kumberi. Muri Zimbabwe ndo message imwe iyo ndakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangoma, anzi Keda ndiye akazoona zvivheni zvainge zvichifamba usiku zvakadzima malights, vasingadi kuzivikanwa kuti mapurisa. Munozviona sei nauye kuti paBhawa panenge pava kutongozivikanwa kuti Bhawa iri ndere maZimbabwe? Ungada here kuti unge uchiwanikwa uripo paBhawa iroro uchinwa doro nevamwe vekumusha, kana kuti zvine risk yekuti zvinenge zviri nyore kuti munge muchizotongosvikirwa nemapurisa, mubva matongobatwa nemapurisa sezviri kutaurwa
mukoma vedu ava. Inzwaiwo nyaya imwe iri pano. Hanzi muri sei mukoma? Ndinogarawo muMamelodi kikikim. Ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 32 years kuberekwa. Ndine umwewo musikana anogarawo munharaunda matigere muno muMamelodi. Ava kuita kuvhura hombe, ari kundiudza nyaya dzimwe dzose idzo dzaainge achiudzwa nevamwe madzibaba ava taingovaziva tichingovati vamuZioni. Vainge vachipinda ZCC but vakazopedzisira vava nesowe ravo. Saka nditozivi kuti zita ravo vanonzi ani, vari kutotsvakwa nechaunga kuno kuMamelodi. Saka zvavainge vachiita, vakange vava kudanana nemuSouth African musikana uyu, iye achitaura neni paakandibvunza akati, naiwe ndiri kutsvaka muZioni, hauna kumbomuona here? Because ndakange ndichitomboendawo kuchechi kwavo, but mushure mekunge vandisvitsa shoko ndikabva ndaona kuti ndezvekunyeperana zvega zvega izvi, ndikabva ndaregedza kuramba ndichiendako kuchechi kwavo. Vainge vachinditi hanzvadzi, ndikabva ndasiyana nazvo, even though tiri vanhu vanoyera mutupo umwe chete. Saka akauya kumba kwangu akati, naiwe ndiri kutsvaka muZioni, hausi kuziva kwaari here? Ndikati no, muZioni ingawani. Ndakaguma kudhara pandakange ndava kuona kuti zvaanotaura hazvienderani nezviito zvake, because akange ava kundisvitsa shoko. Ndikati handingazvikwanise izvozvo zvekudanana nemaprofita, because ndakambogara nemumwe muprofita unhu hwavo ndinovaziva. Akabva ati, ndine nyaya yandinoda kukuudza, but chomi usazoudza vamwe vanhu kuti neniwo mari dzacho ndainge ndichidzinga. Ndikabva ndati inyaya yei? Kwava kubva achizondiudza kuti akange achitora mari kubva mumaSouth African, mari idzi achiti ari kuda kuenda nadzo kuZimbabwe. Inenge iri sort of like seed money iyo yaainge achitora kubva kumaSouth African avo vaiuya kumatare kwake vachiti vari kuda kuromba. Saka ane mari dzaakatora. Zvino muSouth African akati mari dzacho dzaimbogara naye, achiti ndichazotora mari kana ndava kuenda kumusha. Saka hanzi akazongouya akabva ati, chindipa mari nekuti ndikuda kuti ndinge ndichienda nayo mari iyi, ndinge ndichimboenda kunoinamatira kuchechi. Hanzi ndokubva amupa mari iya, asi haana kuzodzoka. Saka ainge achitomutsvaka achitoshaya kuziva kuti aendepi. Saka ndo nyaya iyo yaakandiudza. Kune vamwe baba avo vataiti vamuZioni vainge vaine sowe ravo, painge pachiwanda vanhu, but paiwanzokuwanda maSouth African. Hamene kuti vanhu vangani maSouth African avo vakange vachida kurombesewa navo vamuZioni. Zvino vamuZioni ava havachazivikanwi kuti varipi. Muri yeZimbabwe ndo imwe message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo veduwe. Kana kuri kunzi munenge muine maupdates amunenge muinawo, please feel free kuuya nenyaya idzodzo kuinbox kwangu kuFacebook @brother Nashi muchitiudzawo. Hanzi muri sei mukoma? Please post me sahaidi. Ndiri mudzimai uye zvekare ndinoshanda as a maid. Ndinoshandira umwe mukhalad uyu ane imwe racism isingaiti. Anototi kana achitofamba anenge akapfeka regalia yake, ane matishirts ake anenge akanzi avahambe, uye zvekare iye anosapota mabato iwawo anoita zvekudzinga maforena munomo munyika, even though ndichimushandira ini as a foreigner. Saka iye akati kwandiri, unoshandisa chii papassport? Une permit here? Makore ose awa akange asingazvizivi. Ndakabva ndamuudza kuti boss, inini permit handina. Akati kupassport yako ine stamp 1. Ndikamuudza kuti ndine madays. Ndinganzi ndakakanganisa here? Akati ndiudze more about madays. Ndakabva ndamuudza kuti madays awa tinoenda tichinonotenga madays after 3 months. Akati ari kupera rini? Zvino madays angu mukoma Nashi ari kuzopera musi wa 27 March. Ari kuti anoda kuti tinge tichienda kuborder. Ari kuda kuti ange achinyatsokunzwisisa kuti vanhu veHome Affairs vari kutengesa sei madays. Hanzi iwewe handisi kuzokudzinga basa, I will protect you, but vari kuda kutora mavidhiyo vachishandisa ini. Mukoma
ndiri kutya kuita zvinhu zvakadaro, ndosiya basa here kana kuti ndoramba ndichishanda? Please advise. Hey, vedare ndo message imwe iyo yatakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Musaita zvinhu zvakadaro, because kana mukangogara maita zvinhu zvakadaro mukangoenda navo kubhodha, vanokwanisa kubva vatongokusungisai same time. Anzi mukhaladi wandinoshandira ane racism, anzi anopfeka regalia yekuti maforena avahambe. Apa iye achishandirwa futi nemuforena, kumanaka zvinhu zvacho so zvakangooma hazvo veduwe. Rekedzo tibva taenda panyedu inotevera. Anzi mukoma muri sei? Isu vamwe hatina mufaro, kana ukafara unobva watanga kusuwa zvekare, nekuda kwezvatakaudzwa nemurungu, nekuti murungu wedu watinoshandira akathreateniwa nevanhu vedhudhula. Saka isusu tinoshanda mumaprazi, tava nemakore akati wandei tigere muno mumaprazi. Ndinoshanda kunonzi kuPort Elizabeth. Zvinhu zvakaoma mukoma, tungochemawo netariro, uye tinotoda kutoti vedare renyu vange vachizopota vachitirangarirawo kana kuinewo maopportunities kwavakaenda kumhiri kwemakungwa. Tiudzeiwo kuti tingabuda sei muSouth Africa. Saka varidzi vekumaprazi ekuno kwatinoshanda hanzi vakaitoita meeting mushure mekunge vathreatenewa, vakange vasangana nevanhu vakuru veOperation Dhudhula, vakabva vavaudza kuti havachadi kuti vange vachizoona maforena mumaprazi. Izvi zvakatotanga last year. Mukoma, zvinhu zvakaoma veduwe, tirangarireiwo pose pamuchange muchizonamata. Saka varungu vedu vakabva vapiwa 1 week, vakabva vanzi in 1 week toda kuti munge muchizova madzinga maZimbabwean ose avo anokushandirai, otherwise tichapisa maprazi kana kuti tichakumisai mumabasa enyu amuri kuita ekurima. Saka izvezvi tinongogara takangobatirawo hana mumaoko, nekuti hatizivi kuti vanhu ava vachadzoka here. Murungu wedu anoti iye akavapa mari, vamwe vacho vakuru in secret, akavabhadhara in secret kuitira kuti vasazodzoka. But hanzvadzi zvinhu hazvina kumira zvakanaka. Hatizivi, nerimwe zuva tinokwanisa kungomuka totovaona vanhu ava vedhudhula vatodzoka vava kutoti havachadi kana kutiona mumaprazi. Chinongorwadza ndechekuti nyaya iyi yakamboitika kumashure before this, ndokubva tambodzingwa tikatomboshaya mabasa. Vakatanga kushanda ivo vemuno maSouth African, but vakangoshanda kwekanguva kapfupi, ndokubva vatoramwa basa, vakati vainge vasingachadi kushanda nekuti basa remuprazi rinorwadza. Varungu vakazotitsvaka zvekare, tikadzoka tikatanga kushanda mumaprazi. Taifungidzira kuti nyaya yacho yakatopera, but ichiri kungoenderera kumberi. Nyaya iyi yanetsa. Kana kuri kunzi mukazoposta nyaya yangu muzondizivisa, ndinenge ndiri mucomment section. Muri yeZimbabwe ndo message iyo ndakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu avo vari kuPort Elizabeth. Hanzi ndinogara ndichingoteerera chirongwa chemaconfessions. Zvakangooma hazvo veduwe. Dhudhula iyi yanetsa. Dzingori nhau dzedhudhula chete. Muri kugara vanhu munzvimbo dzakasiyana siyana. Inzwaiwo imwe nyaya iyo iri pano. Hanzi mukoma muri sei? Kiki kunongo kulocation ndozvavava kufamba vachiita izvi. Ndinogarawo muPretoria. Vanhu ava vanoteerera. Pane vamwe baba avo vakasungwa. Baba ava vakasouya muno muSouth Africa kudhara. Isu taitofungidzirawo kutoti vainge vari vemuno, vainge vatova mastanda. Kune vanenge vasingazivi kuti mastanda zvinoreva kuti kudii, unenge uri munhu anenge aine imba, uri landlord. Saka vakange vatova nezvose zvemunomu zvavakawana kudhara, because vainge vachimboshanda mumaini muno muSouth Africa. Saka vakazoti vachifamba vanhu ava vedhudhula, vakabva vatageta imba yababa ivavo. Zvinoratidza kuti pane munhu ari padhuze navo, ari muSouth African wechokwadi, ari kuda imba yavo, because pamba pavo pakanaka. Ndingangoti ndo vakatotanga
kuita zvewifi kana uine maloja ako anenge achigara pamba panenge paine wifi vasingachatenge data. Saka pamba pavo pakanaka, pane marooms akanaka. Unotofungidzira kuti mugere kumasuburbs hapagari vanhu vane noise, saka vava kutoda kutovatorera imba. Zvavakaita vanhu ava zvichitaurwa zvinonzi vakabva vachizovasvikira, vakabva vatanga kuvabvunza vachitaura nemutauro wavo wemuno. Vakatsvaka mavhenda vanoitawo zvedhudhula, nekuti taingoziva baba ivavo vachingonzi muvhenda wemuno muSouth Africa. Saka vakavasvikira vakabva vati kwavari vari kuda kuziva zvimwe zviri deep semavhenda. Kana uri mushona unenge uine zvimwe zvinhu zvaunotoziva kuti kana ukabvunza munhu iyeye anogona kunge achigona chishona but zvimwe asingazogoni kuzozvitaura. Saka vakabva vatanga kumubvunza mudhara iyeye, vachimubvunza kuti ichi chinonzi chii pamutumbi wako, ichi chinonzi chii, vachitaura naye. Vakabva vamuendesa kumapurisa kuti anga achinoongororwa mapepa ake musystem. Saka ndo zvavari kuita vanhu ava, vari kuita kudheerera zvisingaite mudhara iyeye. I think kuti kutongomuvenga, kumuvenga kwavo vari kumuvengera nhau yekuti ane imba yake yakanaka, uye zvekare pamba pake marooms anotodhura ende anonyatsogona kumaneja maloja ake zvakanaka. Ameno kuti ndiani ari kuda kumutorera imba yake. Vamwe vemunharaunda maSouth African vari kuita kuvava, vari kutaura ivo vachiti kana akangonyudzwa mudhara iyeye vari kuda kuzopaza dzimba dzevamwe vacho vedhudhula vanogara muno mulocation matinogara. Saka kuchatoita hondo yemarudzi, because mamwe mavhenda ari kuti hamungamboiti zvinhu zvakadaro. Maybe vanenge vari mavhendawo ekumusha vakangowanawo mapepa. Saka chokwadi chiripo ndechekuti maonero angu, kana kuri kunzi unenge uchizviita chizvarwa chemuno, make sure kuti zvinhu zvako unenge uchizviziva, ende mutauro wacho waunenge uchiti ndiwo mutauro waamai unenge uchinyatsokuuziva zviri very deep. Vedare ndo message yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu yapakaipa. Rekedzai tibva taenda panext update. Hanzi mukoma muri sei? Ininiwo ndinogara muRutenga zvedu zvemahara, isu tiri kunakirwa zvedu. Ndine murume wandiri kufambidzana naye andingataure hangu kuti anoshanda cooking, but magrosari awa ndakashamisika. Baba boy pavakauya vakange vakazadza pickup yavo nemagrosaries, ndikati kasi maenda mukanohodha kumesina? Akaseka zvake akati no, izvi ndo zvavari kuita. Sezvo muri umwe wangu munoverenga zvandinofarira chaizvo, ndamboriska kuti ndige ndichikuudzai izvo zviri kuitwa, so that vanhu vange vachizoziva vachange vachizobva kuSouth Africa vaine magrosari. Saka ivo zvavari kuita, vanomisa mabhazi kana kuti vana malaicha vanenge vaine motikari diki ndo dzinenge dziri nyore kutageta. Kana vakumisai muchangobuda mubhodha, vanobva vati vari kuda yavanoti manifest yezvinhu zvese zvinenge zviri mumotikari. Mwana wangu uyo anodzidza kumasvingo ari kuyunivhesiti, nditori nelaptop yandikuda kutoenda kunomupa, iyo yandakatopiwa nadhedhi vake ivava, nekuti vakatotora zvinhu zvevanhu vainge vabva kunohodha kuSouth Africa, vakange vachishanda kuSouth Africa. Saka vainge vodzoka kuno kuZimu. Pamanifest pakange pasina mamwe maelectrical gadgets, uye zvekare vainge vaita corruption mubhodha, ndokubva vavatorera magrosari vachilodha mumapickup after mashift. Paya pavanobva pamaroadblock vanobva vagoverana zvinhu zviya. Izvo zvekuzonzi zvinhu zvinenge zviine poison hazvina kana basa. Ini ndakangoti kana iri poloni ndinotanga ndachekera imbwa kana ndikachekera imbwa dzangu, kana ndikaona kuti imbwa dzinenge dzisina kufa, ramangwana racho tinenge toita yekudya poloni, tichiita yekusevesa nesadza, yekunwisa netii, kudya poloni uchinwa netii pasina kana chingwa. Kuti ngagoita sei panenge pachichema vamwe
vamwe vanenge vachitobenefita, ndo zvazviri wani munyika, so do not blame me. Veduwe zvakangoma hazvo veduwe, hanzi umwe munhu paanenge achichema umwe munhu anenge achitofara. Nhamo yeumwe munhu airamwirwe sadza. Hanzi nasisi vedu ava vari murutenga isusu tava kutodya magrosari. Hanzi mwana wangu ndoda kutoenda kunomupa laptop. Zvakangoma, laptop yakatengwa neumwe munhu womuSouth Africa, zvimwe kuda achitengerawo mwana wake. Hanzi yainge isipo pamanifest yamawani. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi mukoma, how are you? Please post my story. Makaviga chitupa changu. Ininiwo ndinogara muno muSenton. Kugara kwandakaita munomu ndiri kugara pamba peumwe mukadzi ndakange ndiine muSouth African uyo wandiri kufambidzana naye akandinyepera akandiudza kuti iye mudzimai wake vakarambana, asi handina kunge ndakaziva kuti ainge achindinyepera. Zvino nyaya yavapo mukoma ndeyekudai, ndakabva ndachizoita pamuviri, ndine nhumbu kutaura kudai, saka ndakangoti ndaziva kuti ndine pamuviri ndakabva ndatanga kurwara. Ndinorwara mukoma nashi, ende ndinokwanisa kungobuda kana mapundu kana kungozvimba makumbo zvekuti kana kufamba ndinenge ndisingagoni. Iye ainge asingatodi kutoti ange achinditora kuti ndinge ndichizogara naye. Akazotoita zvekuzvimanikidza mushure mekunge afonerwa nefriend yangu because ndakati ndichibika ndikangodonha ndizive kuti ndakadonha sei. Shamwari yangu uyo wandainge ndichitaura naye pavideo call akange ava kungondidaidza ndibvunza kuti ko chii chainge chaitika. Saka akabva achizoita bolt ndokubva achizouya kuapartment kwadainge ndichirojerwa navo baba ava vandiri kugara navo. Ndokubva achizonoka akaona kuti hapana munhu ari kumbodavira, akabva achizotsvaka broom akaita zvekupusha door because ndainge ndakakiya security burglar. Ndokubva andiona kuti ndainge ndakatodonhera mupassage, akabva atanga kudanidzira. Ndokubva pachizotouya mapurisa, door ikagwejenurwa nalandlord. Pandakamuka ndainge ndatova muambulance ndikashamisika kuti chii chainge chaitika. Saka baba vandokufambidzana navo ndopavakazoya kuchipatara, vakazoti vainge vava kuda kuti ndige ndichigara navo ndigere muSenton maestate. Mukoma, for the first time in my life upenyu huri kunyatsokufaya, asi dambudziko riripo nderekuti mudzimai wababa ava iye ibofu. Saka kugara kwandiri kuita pamba pake ari kutofungidzira kuti ndiri maid wake. Ndiri kunzwa zvichindiremera, handizivi kuti ndichasvika rini ndakagara ndiri musituation yakadai. Ndibetsereiwo muri yeZimbabwe, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ngatitaurei navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangoma hazvo veduwe. Hanzi mukadzi wacho ibofu. Apa iniwo ndava kutogarapo asi ndakangonzi unoita sekunge you are a maid. Zvakaoma. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi mukoma muri sei? Inini ndine zvipaza zvangu, maspaza, zvimatuckshop kana tiri kumusha. Muno mutinozviti zvimaspaza shop muno muSoweto nekunonzi kuDeepkloof. Ndingangoti zvituckshop zvangu zvandinazvo zvinosvika kana kuma15 munzvimbo dzakasiyana siyana. Ndakaita zvimatuckshop zvekudyara. Ndinoda kungopawo yambiro kune vamwe vana vekumusha kana kuri kunzi unenge uchiita zvematuckshop. Zvinogona kunge zvakarema but wototsvaka ringava riri girlfriend remuno muSouth Africa iro rauchange uchizotungamidza pamberi. Kunyange vashandi vakanzi vanenge vari maZimbabwean but munhu anenge ari pamberi mubusiness wotomuita muSouth African. Ini hangu zvipasa zvangu izvi zvandinorana, handiti zvefly by night. Ndakatorejista kambani yangu uye zvekare mabhuku ndinotonyora, kutobhadhara tax ndinobhadhara. Zvakaoma kudaro ndakasvika pakubudira mudzimai pachena ndikati it's either toluza zvipasa zvose izvi nekuti muSoweto havasi kumbodzora tsvimbo. Vari kutoti vanoda kuti maspaza ose anga achizoranwa nemaSouth African kwete vanhu vekuzimu kana kuti
vekusomalia. Saka ndakati ndadaro ndokubva ndatora girlfriend muSouth Africa ndikagara naye pasi nemudzimai. Zvainge zvakarema hazvo kuti mudzimai wangu ange achizvigamuchira. Takabva tamuita director, haana mashezi akawanda mukambani, asi iye ndiye wandava kutoisa pamberi pazvinhu zvangu zvose. Ndinoona sekunge zvitori nani because apa ndanga ndiri kuda kuti ndinge ndichimbowanawo mukana wekuti ndinge ndichikwanisa kutanga mamwe mabhizinesiwo kuZimbabwe, then kana kuZimbabwe kwava settled down ndobva ndachizongosiyana nazvo ndotengesa zviphaza zvacho, ndobva ndangomusiya tobva taenda zvedu kumusha. Nekuti kuti unge uchingotorerwa zviphaza zvako zvinongorwadza. Vamwe vanokwanisa kuti ndiri kukanganisa zvandiri kuita, but ndakatoita sarudzo yekuti izvi ndo zvitori nani. Haminawo kuti mhuri yeZimbabwe munozviona sei. Ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Mhuri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangoguma hazvo vedu hanzi ndo zvavasarudza kuti vange vachiita izvozvo zvekutongoti votongotsvaka muSouth African wavanoita director kuti vange vachikwanisa kuramba vachingorana bhizinesi ravo. Pakaipa. Ngatitaurei nezvayo nyaya iyi mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Kuita kunonzi kuvhura hombe. Pane umwe murume uyo akabatwa aine mabhomba chaiwo mutraki rake. Makainzwa here nyaya iyi? Nyaya yacho yakamira sekudai. Sekutaurwa nemapurisa South African Police Service, pane umwe murume uyo anoita zvekudhiraivha matrack ane makore 42. Zita rake richiri rakachengetedzwa sezvo asati apinda mumatare edzimhosva. Uyo akange achidhiraivha rori rake pabhodha Beitbridge musi weSunday nezuro. Saka akapfuura nemubhodha reZim, akapfuura nePaskana akapinda muSouth Africa. Asi akati ari munzira yekuenda kuMessina, mapurisa manje eSpecialized Unit ndipo pavakabva vapiwa tip off yekuti vange vachimumisa. Pakutanga rori iyi yakange yakazara nezvinhu zvinoita kunge mbatya uye nezvimwe zvinhu, asi mapurisa pavakati vachinyatsokuongorora ndopavakaona kuti track rainge riine mahidden compartments. Vakabva vasangana nema-explosive, mabhomba awo anoshandiswa kumigodhi, awo anoshandiswa nembavha dziya idzo dzinoita zvekuba kubhomba maATM, kubhomba motikari dziya idzo dzinotransporta mari. Saka zvinonzi mabhomba awa ma-explosive acho vachiverenga vachida kuona kuti value yacho hanzi mamillions emarands. Izvi zvinhu zvinotyisa, zvinoshamisa kuti nyika yakaoma kudai so ndo vanhu vanenge vachitoparira futi mamwe maZimbabweni vanenge vachizvishandirawo mabasa avo vasinganetsani nevanhu kuti tarirai muone kuti maZimbabweni ndo vari kuita zvinhu zvakadai so. Zvakaoma. Munoionawo sei nyaya iyi? Because vedhudhula vabva vatongomuka vaine hasha vachiti muri kuzviona kuti maZimbabweni awa atiri kungogara tichingotaura nezvavo kuti maZimbabweni vanoita zvekungopara mhosva muno muSouth Africa, havana benefit. Ende mubvunzo wavo vari kunyora ivo vachibvunza kuti ko mabhomba anokupfuura sei nepabhodha, zvichireva izvo kuti hurumende yemuno muSouth Africa vari kuti yatadza kutonga chitipa isusu tinge tichitonga, we make sure kuti hakuna kana muZimbabwe anombofa akadarika nemubhodha. Munozvionawo sei? Pane imwe nyaya zvekare, ena update. Mutungamiriri wenyika vaPresident Mnangagwa ivo vakati vachipa speech yavo vakabva vati vari kuda kuti vange vachizodzika mutemo wekuti social media inge ichizoongororwa zvakasimba. Hurumende inoti nguva yekusekererana hapasisina, zvakwana. Vanhu vanotora mavideos kana paitika tsaona mubva machizoisa pasocial media, paTikTok neFacebook, hanzi zvinhu zvakadaro hazvichatotenderwi zvachose.
kana ukazoita zvinhu zvakadaro unozogumisidzira watosungwa. Saka iyi inenge yatova digital lockdown, panenge pakaipa amene kuti vanhu vachange vachizozvizivawo sei kuti kwakati kwaitika accident, nekuti mavhidhiyo acho anenge atorwa nevanhu vanenge vari panzvimbo anenge asingachabvumirwi pasocial media. Munozviona sei? Hanzi unokwanisa kutoenda kuchikurubhi nekuda kwemhosva yekutora mavhidhiyos evanhu vanenge vafira mutsaona. Vadiwa vateereri, ndo maupdates avo atanga takakubatirai. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera. Make sure that you leave a comment and also just hit the like button.